maita yenyu vadikani mufaro wangu kusangana nechirongwa tinovatenda nemumvuri wavanotipa. Asi zvino ngatichiendai munyaya yedu yatiri kukurukura. Tiri kuona kuti dambudziko rokuroorwa nekuroorana ranetsa mukati memhuri dzedu, nekuti vane vana vasikana zvikuru sei vakuita sevanotengesa mwana. Zviri kutaurwa zvacho tadaidza nyanzvi pano kuti tinzwe kuti zvichiri mutsika nemagariro edu here zvaakukoromorwa izvozvo. Vana vanoroorana vagotanga vachishuzha vachitambudzika nekuti zviri mupfuma handizvo. Regai nditangise nekuti vazvisume kwatiri. Ndotanga nambuya vari kunze. Makariko Zimbabwe tichiti gore dzvara kamakara 2026. Ini ndinonzi Ambuya Skonza Pishoko, ndinobva kudepartment resinata. Ndakamirirawo kutasanudza idzo tsika dzedu nemagariro edu munyika yeZimbabwe. Tinokutendai mbuya nouvepo. Ndoya kwamuri baba. Tenda zvikuru. Zita rangu ndinonzi Dr. Blessing Nyauma. Ndoda kuchingamidza vateereri. Tinokutendai nouvepo. Tinokukwazisai mese vatariri veZimbabwe. Ini ndinoitwa Mbuya Chipuriro, ndakamirirawo tsika dzedu. Tinokutendai. Ndiri kuona mukati medu tine vamwe vabva kumakambani akasiyana siyana nevamwe vauya vakazvimirira. Inzwai kumbundirwa. Tese tiri munyaya yedu imwe chete. Asi ndoda kutanga naDr. pakati apa semunhu wemurume kuti mutitungamirire. Nondoziva kuti kana tiri kuita zvepfuma, kana tiri kudini, vana baba ndo vatinowanzosuskidza kumberi. Kunyange ana mai vachizoswinya zvaone kumashure, asi vana mai vanenge varipo. Tikabaizwi rechirungu roora rakomeshalizwa. Zvakutoda kutotagwawo kutogugla kuti kune vana vakachipa ndekupi, kune zvakadai zvakadai. Ndizvozvo here zvetsika nemagariro, marodzerwo ari kuitwa vana vedu, kana kuti maroorero ari kuita vana vedu. Tabva patsika neunhu hwedu munyaya dzekurodza nekuroora. Zvichibva papfungwa yekutanga yekuti tasanganisa tsika. Kubva patakaita vakauya kuzopamba nyika, zvakashandira zvinhu zvakawanda mukati metsika nemagariro. Zvitenderowo zvauya mazuva ano, ukanyanya kutarisa panotanga kuuya Chikristu nezvimwe zvitendero, zvinouya zvotuka, zvoipisa tsika dzedu, zvekuti zvakawanda zvakanaka zvaiva mutsika dzedu zvinoshorwa. Asi vanhu mukazodzokera mubhaibheri zvinozoshamisa kwakuona kuti zvimwe zvaishorwa nevakauya vachidzidzisa pamusoro paKristu zvirimo futi mukati mebhaibheri. Saka ndo zvaita kuti tsika dzedu dzishaye uremu mazuva atiri kurarama. Vauchirei maoko. Vadikani, ndinokumbira kuti musunungure uso. TV haidi kubva tatsamwa kunge tiri kunotsemura huni ndapota zvangu. Inoda kakusunungura. Kana imi mukazotarisa wamufadzwi nemi. Handitika? Ndiri kuuya kwamuri Mbuya Chipuriro. Mbuya, ndinoziva kuti kune zviga zvinosiyana siyana mutsika dzedu. Sei vanhu izvozvo vakuisa zvisiririzvo? Ndoziva kuti muongororo netsvakiridzo pane chimwe chiga chakaiswa zvino chinonzi grocery. Zvekuti mari yese yepfuma iri kuperera ipapo. Vanoda mushonga wemazino, vanoda kuti uye uri mubhokisi. Vanoda mushonga webvudzi unouya uri mubhokisi. Vanoda mafuta, vanoda mugoro wemafuta. Zviri mutsika dzedu dzekuroorana here izvozvo? Ndatenda zvangu maidisamba. Ini ndoda kutangira pekuti icho chinombonzi roora chacho chii. Tikaziya chinonzi roora, tinenge tichiziya kwekuenda. Nekuti kana taakutengesa vana harichisiri roora. Roora ndofunga vetsika dzedu dzemuno muZimbabwe vanoziya kuti kubatanidza ukama. Ukama hunobatanidzwa pamutorwa mukomana uyu nemusikana ndo inonzi iri kubatanidzwa iyoyo midzimu iyoyo tato ukama, vekwadhuve, vekwasibanda tato ukama nenhau yeroora.
makare kare mainzwa vakuru vedu vachirodza vana. Pfuma yaizobva hayo kuna baba, asi chikuru chaibva kuna iye mwanakomana pachake. Rudo harutengwe nemari. Kana tikanyatsowirirana ipapo, vana ava vanodanana vari vaviri. Hazvine kuti mukomana murombo kana kuti musikana ari kubva kwakaita sei, vana ivovo vadanana. Saka mukomana airuka kune dzainzi shambo dzaiswa muruoko, ndofunga mambo vanowirirana neni kana ndichitaura izvozvo. Shambo iyoyo yemukomana yaikosheswa panguva iyoyo. Ndo yaiti kana azouya kuna baba kokuti ada mwanasikana wababa, aikurura shambo yake woipa kuna baba. Ndizvozvo ticharamba tichidzoka kwamuri senyanzvi yedu, tichazoda kuti muitsanangure nokuti iye zvino tasangana kavenyika yanhasi nevenyika yamangwana, saka mamwe mazwi atinenge tataura tichazoti mutaure. Regai ndimboenda pana mbuya. Munoiona sei nyaya yekuita setotengesa vana? Ichokwadi Zimbabwe vana vava kutengeswa pamusika. Havacharoorwi kuti vagare mumba uye kurambana kwava kuwanda. Nechikonzero chaiko kukara kwatava kuita vabereki. Amai Chisamba, tichada kuti kana nguva ichitibvumira tigotsanangudza kuti imo mukuroora macho umu zvatingade kubvisa zvii pazuva ranhasi. Kuti tigare zvakanaka, michato ifambe. Nokudako kuti vamwe vakwasha vari kutoramba vanasikana nechikonzero chokuremerwa nenyaya dzeroora dzinoturikidzwa zvinhu zvakawanda. Tichabvisawo zvimwe zvakaturikidzwa namadzitateguru edu nokuti undyire hwakabvira kare kunyange vakuna Labhani naJakobo. Ndozvakabvawo ikoko. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa nambuya nai. Asi pada chingazoita sechinoti-gozhera mbuya ndechekuti nyika iyi yakunge dunhu rimwe chete pasi rose. Makuona varumbi vakuroora vanhu vekuno kuZimbabwe, vakunoroora vekunigeria, vekunigeria vakuroora kuSouth Africa. Saka taroorana vanhu vakasiyana siyana. Asi kana tiri kuAfrica, Africa iAfrica, tinofanira kubvuma kudada nehunhu hutema nokuti zvakafadza Mwari kunge tiri vanhu vatema izvozvo. Saka ngatirambei tichizvikoshesa. Tichauya tosanganisa. Kwamaisamba tinobata magetsi handitika? Hazvidi zvekungodarodaroka, tobata magetsi ka. Munozviziva nyaya tiri kutaura panapa, muizive here? Pane vamwe vauda kutochema vandiri kutarisana navo kuziva kuti vakadhuriswa chaizvo. Vamwe vakomanowo futi vatosunga kumeso kuti hafanira atezvara vangu avaite. Handitika? Ukama hwataurwa pano kuti nyaya yeudyire, nekuti pane zvimwe asi hatigone kuzozvitapudza dzimwe nguva nekuti tinobva kwakasiyana siyana, nekuti zvinosiyana, asi udyire ndiwo hwatabata kuti huri kwese kwese. Changamire vachazotibatsira, asi regai ndimbotora mumwe ndinzwe. Tinoziva kuti nguva yafamba, zvinhu zviri kushanduka nekufamba kwenguva, nezvatakuda zvimwe zvinogona kusiyana nezvaidiwo nemadzitateguru edu. Tichitarisa semuenzaniso pairoorwa kudhara taiona zvaikosheswa zvemajasi nezvimwewo zvakanga zvakakosha nguva iyoyo. Asiwo zvichida pamwe vaberekiwo vako mazuva ano ivava vakuonawo sekunge majasi acho asinganyanye kubatsira, inogona kuramba takangobatira pakaucha asi zvimwe zvacho zvisingachabatsiri. Indofunga kuti kana munhu akakoshesa hake kuti ndinoda chakati chakati asi zvisiri zvekudhurana kana kuomeserana kana kumbunyikidzana, imi vakuashana natezvara muchiita mukuwirirana nemukunzwisisana zvine zvakanakazvo. Ndizvozvo mashoko akanaka nai. Vari kutaura zvakanaka kuti aiwa mukuwirirana kwenyu ngamuitwe zvinhu mukunzwana namukudini. Tiri kuona vana mai dzatsotsiwo, neniwo ndiri mai dzatsotsiwo, unotonzwa kuti ngavatipe zvangu mari, handisi kuda zvemombe yeumai ndauda. Asi mutsika nemagariro nyika dzimwe inoti mombe yeumai haibhadharwe mari, mbuya uchazozvitsetsenura. Kana mabhadharwa mari mai, mwana haana kubisirwa mombe yeumai, mukwasha nechikwereti. Asi mawana zvenyu mari, asi musha mune chikwereti. Takatarisa panhau yeroora, zvimwe zvacho zvakutonetsa kuti ana amai vanobva vanyora riri grocery, unongonzwa pakutaurwa zvekatoni
kuti ndikuda katoni rechakati, ndikuda katoni rechakati, but tikatarisawo kuti mwana watarise kuti mwana achanogarawo sei kwaari kuenda, wari kungotarisa. Imi mune muri kupi baba ana mai pavanenge vachinyora zvemakatoni? Andizi ayo ngatibasirane. Mati ana mai ndo vanonyora he, ndo vanoziva asi vanobva vangoendesa here imi musina kuona, kana vana tete vanobva vangoendesa here musina kuona. Isinofudzwa kuti baba kandova nechidhindo. Chidhindo chenyu chiri kuisa here ipapo? Chokwadi chinenge zvimwe zvinokonzeresa kuti zvimire sekudaro inhau yekuti pamwe mwana arerwa ari kuna amai wega, baba wari kwawo wega, masetup anenge akasiyana, ndizvo zvinokonzeresa kuti zvizosvike pakudaro. Ndizvozvo mapa chikonzero chakanaka. Vauchirei maoko. Tikoseiko zvaboka. Handitika munhu akutotaura kuti mwana wangu akaenda kuchikoro. Tiri kurodza chikoro here? Tiri kurodza munhu here? Hongu ari kunoshanda. Iye mukomana akaendawo kuchikoro. Topaita sei changamire? Honai zvaita nyika. Vana ava vakubika mapotoka. Nekuti zvinezvi vakutora zvekumhiri neuko kunzi no ndiri kugara nemunhu wangu. Ari kutoziva kuti mari yekuroora hana asi rudo ruripo. Toita sei? Haiwa, zvakanaka kukurukura kudai, kutsvaga kuti togadzirisa sei pane dambudziko. Kuroora, kuumba ukama, kubatanidza mhuri mbiri dzisina ukama, dzine mitupo yakasiyana. Tinogona kuwana musikana ari muyera mbizi, mukomana ari muyera mhofu. Ukama ihwohwo ndipo patinotangira ipapo kuti pavaviri vawanana vanoda kuroorana hapana here ukama. Tobva ipapo kana vaviri ava tavaongorora taona kuti hapana zvinokonesa kuti ukama hwekuroorana huenderere mberi. Anorodza ndibaba. Mutsika dzedu dzechishona tinoti baba havafe, amai havafe. Mumhuri baba vanoramba varimo nechikonzero chekuti kunyange baba vako nyakubereka vakanzi vashayika panoiswa musara pavana. Amai kunyange vakanzi vashayika panoiswa zvakare musara pavana. Mwanakomana kana ave kuda kunoroora anoenda kuna baba ovapira shoko rekuti baba ndave kuda kuwana. Baba vane mibvunzo yavanobvunza mwana wavo mukomana, zviri maringe neukama, zviri maringe nemhuri yaanoda kunowana nezvimwe zvakadaro-daro, vachiona kuti zvechokwadi here mwana wangu agadzirira kuva baba vemba. Mashoko makuku tarubva kuna Changamire. Vauchirei maoko. Hanzi nyaya yekuroora haimukire mumakumbo setsuro, inotobva kwainobva. Nekuti muukama hwedu uye hwatingati pachirungu extended family, hakuna asina mai, hakuna asina baba. Ndosaka muchiona kana panhamo kadiki-diki kane vachinzi mai nini. Handitika saka ukama hwedu huriko. Dhoku ndinoda kuti tizoenderera mberi nenyaya iyoyi. Kuti toita sei? Nekuti tinoda kuti tikambotaura zvimwe tikati bvo totarisa kuti toita sei, tikati bvo totarisa sei. Saka tichauya ndotingati. Vatikani tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa maisamba show. Nyaya yatiri kutaura pano inosuwisa, inorwadza, asi imenyu tataura izwi rechirungu kuti roora rakomeshalaizwa. Takutengeserana vana, takutengeserana vanhu. Asi pakutengeserana apa pane upenyu here pamberi apa? Ndiri kuya kwamuri Doko. Saka tikadzokera kare pasi chigare. Ongo. Pfungwa yekuroora inotanga papi? Kare madzitateguru edu mhuri dzisati dzawanda vanhu vairoorana paukama. Saka enda inoroora mwana watete, uyu oroora, uyu zvaiva muukama. Asi nekuwanda kwakaita vanhu nezvikonzero zvaiwanikwa mukuroorana paukama, vana vaizvarwa vakaremara. Madzitateguru edu ndobva achifunga akati ngachiti tinoroora mudunhu rimwe chete, tochiregedza kuroora paukama. But kubva pawakachinja pfungwaye
pakaita dambudziko manje rekuti chichatiratidza kuti uyu watora uyu ndechipi. Ndopavakatanga pfungwa yekuti ngatichive nemuratidzo unopangidza sungano yekubatanidzwa kwemhuri mbiri. Pazviratidzo zvaiwana izvi, kareko kwaisava neuremu hwairatidzwa mumari. Saka kwaitsvakwa zvinhu zvaipangidza ukoshwa. Kutanga mukadzokera kare chaiko, mbeva chaidzo ndo dzaishandiswa kare. Great Zimbabwe isati yavakwa, mbeva chaidzo, mukwacha aenda unotsvaka mbeva, ouya odini opa, nokufamba, nekuti zvairatidza ukoshwa hwokuti watora munhu. Izvozvo mashoko makukutu vauchiremaoko vadzika kuti ukoshwa kana zvinhu zvisina kukosha hapana zvazviri. Mbuya tomboye kwamuri. Ndizvo zvandanga ndichiti pane zvimwe zvinhu zvatichatitsiropodzi zvakaitawo kare amai zvakungopfumbidzwa yezvino izvi. Mambo wedu vari pano, ndinokotama pamuri mambo, kuda vangatidzidzisawo kuti zvimwe zvandanga ndichitsanangura kuti ngazvibviswe. Mapfukudza dumbu, matekenya ndebvu, zvino mukwasha anongobingiswa zvese pamusoro porusambo, pabuda mari yakawanda. Yomundiro ndiro ndokwavatezvara, munoda kuiswa pfuma dziya idzi, unobhadhariswa ndiro iyoyo. So rusambo mari inozara 90 kg. Pamusoro paizvozvo makureva danga, amai vanoda mombechi youmai. Ndoda tsanangudza kuti tumwe uti tunana matekenya ndebvu, zvirehwarehwa izvi, mapfukudza dumbu. Hongu baba vanga vakabata mwana wavo pamaoko, vari kukarezva, kari kupurudzira ndebvu dzababa, pachirezva mwana wavo vachifara, vakazviberekera iwo. Saka uyu musikana here chete uyu aenda kunoroorwa kuvakwasha, oda kunzi abvisirwe mari yokuti aipurudzira ndebvu dzababa. Mashoko akanaka, mubvunzo wakabatana vauchiremaoko. Ndebvu dzababa akanga asina kupfukudza dumbu raamai here. Ndo zvinhu zvatinoda kuti tumwe twacho tututsoropodze kuti nyaya yedu, debate yedu ive nomongo. Ikore tigoti debate yakaitwa naamai mai Chisamba gore ra1926 ra2026 yava kushanda mambo, kunyange vaisusu tazobva. Nyaya tinozvitenda mbuya, charamba tichidzoka kwamuri 9. Mbuya vari kuti mwana kubereka ndikoko. Mwana mukomana kana aitambisa mbabvu ndebvu dzababa, musikana anotambisawo ndebvu dzababa. Pamwana baba vatonina ndebvu dzacho, asi dziri kuchajwa kakundiro uku hakuna ndebvu uku. Mapfukudza dumbu, mwana wese ari mudumbu, handiti anoita seanotamba, handiti angave mukomana angave musikana. Tiri kunzwa kuti ana mai vari kutochaja unzi 3000, 2000, 1000. Yeiko? Nekuti mbuya vataura rusambo ndiyo yatingati pachirungu bride price. Saka mari iri kuperera kumagrosari, mari iri kuperera kuzvirehwarehwa, mwana osara asina kuroorwa. Nekuti ukabvisirwa zvese izvozvi pasina kusvika parusambo, hauna kuroorwa. Kunyange baba wako akafuma achikurodza kuti mangwana, mukwasha hataure shoko, nekuti rusambo ndokuroorwa. Mbuya ndokuya kwamuri. Ichocho chiri kutaurwa nabai Chisamba. Rusambo ndokuroora, danga ndokuroora, kwete zvimwe zvese izvi. Saka chakutinetsa isusu takuda kunzvenga tsika dzedu. Tsika hatifane kunge tichidzinzvenga. Vakuru vedu vaitaura ivo kuti mukwasha mukuyu haapere kudyiwa. Zvaireva zvakawanda izvozvo. Zvinopa nhasi uno mukuyu uya uri kumbopera, musi waunotanga kudyiwa iwoyo haadzoki futi. Toenda pakuti vakuru vedu tazosandura chichi, izvozvo hatifani kuti tizvikurudzire zvinhu zvakadaro. Tikatarisa kana muzvivhitivhiti unoona kuti mamwe marudzi vanodada netsika dzavo, isu sei tisingadadi netsika dzedu. Tikatora imbwa iri kubva kuBritain tikaiisa apa nembwa yabva kwaMutoko, zvinongofamba zvakafanana, handiti? Saka isusu sevana veZimbabwe ngatiteedze tsika dzedu. Chokwadi kuroora kwakurwadza. Vana munonzwa kwaane maroora squad, chii zvese izvozvo, mari yese inopera mwana asati asvika pakuroora ipa.
ndizvozvo mashoko makuku tarotarwa nambuya. Imimi kana mada kuzvigadziridza kana mada kuzviita zvamunoita sezviri kutaurwa nanambuya izvi mazuva ano tiri kuona kuina maroora squad hatinei nezvamunodaira, asi mufunge maroora squad takagara tiinawo kare, nekuti vese vaye vanin'ina venyu, madzitete enyu, kumhuri kwenyu kune maroora squad. Asi tiri kuona kuti mwana ndiye akutaura manje pamberi pababa kuti ndikuda nhingi natinai kuyunivhesiti ari muroora squad, nhingi ndiye angari taakutongwa nevana here baba kana yasvika paroora. Pakunoroora panorunyorwa listi, poita mukuru wemumhuri imomo ndiye anofanira kudzora kuti zvamaita izvi isusu patakaroora zvinhu izvi zvaimira zvakadai zvakadai, zvino mazuva ano hazvichaita sei, hazvichaitika. Kare maigona kuona amai vekuku nababa vekuku, kana paine mwana ane tsika vaigona kuuya indi nemwana musikana ini vachitaurira amai vako kana baba wako, iwowo wozoendawo ikoko. Saka nikuroora Apa muri kutaura kuti ana mai ndo vanenge vaita kunge kuchovhera vana ava kuti aone uyu mukomana ukuku. Kare vaizviita izvozvo, sakani pakanga pasina kuomeserana, vainyatsoziva kuti tiri kuroorana vematongo. Mashoko makuku kuti vauchire maoko. Asi mazuva ano zvokuitawo kutsvagirwa ukorokozerwa izvi hatidi kumbonyeperana hazvishande. Zvingashande apo neapo, asi vamwe havadika izvozvo kunzi uyu wamuri kuona ari kuenda kutsime dai mateera oka. Mwoyo muti ngaugare paunoda. Ngatisangane muchikamu chinoteera.